ZANU-PF Director of Information Farai Marapira has weighed in on the ongoing debate surrounding President Emmerson Mnangagwa's potential third term, emphasizing the importance of waiting for official resolutions. Sanapenda mashoko anobuda toko panapa awa ashoka vanhu vachiona kuti awa Marapira is now downplaying Mnangagwa's third term. Sanapenda mashoko anobuda nyogwa ndobva subscribe or like or on the bell kuti pinda vanyora in course vachiti I cannot put the cart before the horse. Marapira stated, stating that it's premature to speculate on discussion topics as the conference agenda will be reviewed during the gathering. Marapira attributes these successes to Mnangagwa's astute leadership powers, recalling that not long ago store shelves were empty, contrasting that with the current abundance. He reiterated that the conference aims to honor the presidency accomplishments, not entertain distractions. Marapira firmly dismissed speculation about other agenda items, labeling them unfounded and non-existent. President Mnangagwa was previously ruled out seeking a third term, emphasizing his commitment to respecting Zimbabwe's constitutional limits. However, skepticism remains with some critics questioning the sincerity of the pledge. Mashoko atinoona kuti mukomana uyu anonzi Marapira aiwa ari kuti vakomana chimbomirai kufamba muchikapenda kana kufara kuti aiwa let us campaign for a third term kana tikamire nyika ngaramba achitonga beyond 2028. Inoda kuti anoti anzi hapana kana mawiki akamboti kuti tichiona mashops kana mashows musina kana chino achiudza vakomana ava achiti ngatimbomirai maresolutions, ngatimbomirai kumboita mapropaganda ekuti aiwa 2030 aiwa anenge achipo tudze mafunguro enyu motondei pamusoro pechiitiko ichi. Ndakomai section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.